Second Lady Miniyotabo Baloyi Chiwenga has agreed kutaura nemurume wake kuti vanzwire Mary Dzidzi mushure mekunge aamputatwa gumbo rake. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Pane mafollowers auya kuna Mini akati wedway tinokumbirawo utaure navachiwenga kuti vanzwire Mary Dzidzi agogonawo kuona vana vake. Miniyotabo replied immediately after that akati noted, and people came through and it was a thread and she kept on noting. So she is set to engage her husband, Vice President Constantino Chiwenga, over Mary Mbaiwa's case. Most of the followers were pleading kuti aiwa amai tokumbirawo that position ya Muri ikwanisewo kuti akwanisewo kuona vana vake now that her health is continuously declining. Akabviswa ruoko paya iko zvino obviswa gumbo chii chasara naye vedwe ngati batsiranei. So vamwewo ndo vati Mary Chiwenga at the time when she was in power akaiteiwo kuti abatsiridzewo maposition akadai aya mama ndeyekuti mubatsirane muonesane mugadzirise mahealth systems kuitira kuti kana ukazowirwa nedambudziko rakadai unogonawo kuwanawo a fallback plan. She's battling a host of medical issues and the whole country is watching as a health spirals downwards. This is devastating news as she has been amputated iko zvino ruoko gumbo pekutanga paya ruoko zvakare. So most people are saying speedy recovery to you, Mary. Who are we to judge others? Vamwe vakati it's no longer funny, but why? Hey, Chiwenga batsirawo baby rako. Munhu awakazvara naye here vana ungamurega here achipinda muna chaisireva yakadai. You actually felt the same pain. You could have helped her kuti angowanawo medication. Vamwe vakati was he not poisoned by these people? Seriously, she doesn't deserve this. Satan lives in Zimbabwe. Vamwewo ndo pavanotaura kuti uku ndokutovigwa uri mupenyu chaizvo. Ivedwe vanhu ngavasadaro, ngavamupewo kamapassports ake agone kutravela anowanawo help. Ko hutsinye ndihwo hunei. Vamwe denga vachaita rekugugula speedy recovery. So there are a lot of messages that are coming in for Mary Chiwenga vachimunyaradza. But now everyone is praying kuti Mini Baloyi akwanisewo kutaura nemurume wake, convince him kuti at least Mary ngaabvumidzwe access kuvana vake. Maybe her health is also deteriorating because of the stress that she has, kuti hakwanisi kuona vana vake. Unoziva kana ukarwara immune system yako inodzekera zvokuti whatever disease that you have can actually take over your life. Saka tiri kungoti isusu kuna amai you would have done a very good initiative yekuti mutaure nababa zvese zvisununguke. Pamwe akaonawo vana vake anowanawo simba rekurwisa chirwere chakadai. Do leave your comments on what you think. Should we continue praying kuti Miniyotabo ataure nemurume wake kana kuti zvoitwa sei? Just leave your comments on what you think. Or the noted that she was putting in there. Ingori public relations here kungoti zvidarike kana kuti it is real kuti she's going to talk about this. Pamwe unototya kuti unozokanganisa marriage kana ukataura zvemaexika mumba munogona kutongopfuta. Please do leave your comments.